Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: so hanzi makadii zvenyu mukomana Shi, inini ndiri mudzimai ane makore 37 ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura izvo zvinhu zvandakaita, even though sometimes I feel kuti zvinhu zvandakaita izvi zvainge zviri wrong, but mukoma murume wangu ndainge ndichimuda, even though painge paine zvimwe zvinhu zvakazoitika pakati pangu naye izvo zvakazokonzeresa kuti inini naye tinge tichizorambana. Ende ndinoblemawo mweya yemadzinza, nekuda kwekuti dai yanga isiri mweya yemadzinza ndingadai ndichigere nemurume wangu kutaura kuno kudai, asi ndakabva ndazodambura upenyu hwake nekuda kwekuti iye ainge abudirira, ende kubudirira kwake kwakazondirwadza mukoma. Ndikabva ndangoona kuti hapana paangaramba achirarama apa inini naye tarambana nenzira dzakadaro. So zvakaitika mukoma ndezvekuti kuno kuJoni ndainge ndakauyawo ndichiuya ndichiti ndikuyawo kuzoshandirawo vana vangu, but ndakazosvika nekutambudzika mukoma. Ndakasvika ndikatambudzika munyika yeSouth Africa kutiwo ndinge ndichiwana basa zvainge zvichirema. Ndipo pandakabva ndazosangana neuyo akazova murume wangu. Takangosangana in a funny place. Ndainge ndichitongofambawo mulocation iye achitongoendawo kubasa. Mukunotaudzana muya akabva andibvunza kuti ndainge ndichishanda here, zvekare akabva ati ainge asati akambondiona. Akabva andibvunza kuti kasi ndainge ndichangobvawo mukupinda mulocation umu here. Ndikabva ndamuti hongu. Iye akabva andikumbira mafone numbers angu, then ndikabva ndazomupa mafone numbers angu, tikabva tazotanga kutaura paya. Iye akabva azondivimbisa kuti aikwanisa kutaura nemurungu wake. Pandakasangana naye it was on a Monday morning, saka iye aishanda kumaprazi. Saka achishanda kumaprazi kudaro aimbopota achidzoka mulocation for ma weekends. Aiwanzokuya obva agara zvake neshamwari yake, then Monday ndipo paaibva azoidzokera kumaprazi ikoko. Ndipo pandakasangana naye akabva anditi zvemulocation umu zvinonetsa nekuda kwekuti mabasa acho haawanikwi zvekumhanya. Takataurirana mukoma kwenguva refu. Ndikabva ndaona kuti munhu uyu he is very mature, kunyange zvake iye ainge ari mudiki kwandiri negore, but matauriro ake ainge achitaura semunhu ari very mature. Mukoma rudo rwakabva rwatotsva paya paya. Plus pambawo pandainge ndigere vanhu vepo vainge vava kundipa kamwe kapressure kekuti ndinge ndichitanga kudanana nevamwewo varume kuitira kuti ndinge ndichibva pamba pavo. Ndakabva ndati kana ndafunga hangu zverudo, it is far much better kuti ndinge ndichiita munhu wekuzvichuzira ndega, ndichiziva kuti munhu uyu ndamuda ndega than kuti ndinge ndichizoita zvekumanikidzwa. Mukoma inini naye takabva tadanana. Takangoti tangoudzana kuti inini ndinokuda, inini ndinokuda. Wainge huri usiku. Akabva ati mira ndiuye kuzokutora. Mukoma it was very late, but munhu akafamba. Munhu akazoti auya mulocation matainge tichigara. Ndikabva ndaona kuti zveshuwa urwu ndo runonzi rudo rwekuti murume anokufambira achibva kubasa usiku hwakadai kuti ange achingoya kuzokuona. Takati tichitaura kudaro takagara panze. Ndokubva ndazonyengererwa naye. Akabva ati ngatidzokerei tose kuprazi usiku ihwohwo. Takangorara tichingofamba mukoma, asi ndo zvinoita rudo kana ruchiri kungotanga runenge ruchita kubaka semoto. Takazoti tasvika kuprazi kuya, ndikabva ndaona kuti kaplace kacho kainge kasiri bed, kainge kakangoitawo cottage kainge kari right, ende iye ainge achitogara padhuzesa nemurungu. Magetsi zvose zvainge zviripo. Ndikabva ndatoona kutoti panapa ndini ndatova amai vepamba pano. Ndakabva ndazotanga kugara naye murume uyu. Ndokubva ndazomuzivisa kuti kumba uko ndainge ndakasiya vana vangu
vaviri. Saka iye aizofanira kuti ange achizozviziva kuti kumba uko ndainge ndiinewo mhuri yangu yandainge ndichidawo kuzochengeta. Akabva ati it is fine. Aiwa, mwedzi wakati uchipera ndikabva ndapiwa mari yose, ndikabva ndazotanga kuva in control. Murume uyu ndaimuda mukoma. Dambudziko rakazongoitika nderekuti nekufamba kwenguva mukomanashi inini ndakabva ndazowanawo basa. Ndakawana basa somewhere else, but painge pari padhuze nepapurazi ipapo. Ende hunhu hwevarume vemumapurazi munongouziva kuti kana pavanenge vachishanda pakangogara pasvika umwe mukadzi munyowani, vanobva vatanga kungomupa kamwe kapressure, ka-unnecessary pressure. Inini zvose izvozvo ndainge ndisitomborina basa nazvo, because wangu murume wandainge ndava kugara naye ndainge ndichimuda nemoyo wangu wose. But ndakazongotanga kungodiscouragewa zviya zvekungoti taiti kana takagara palunch vanhu vobva vangotanga kungoseka murume wako zviya zvekuti uyu haana kana chaanombofa akaita upenyu. Muupenyu unofungidzira kuti iye yuyu nerunako rwako ungasvika kupiko naye. Inini mukoma, Mwari at that time havana kukwanisawo kuvhura maziso angu kuti vange vachindiratidza kuti munhu as long as achiri mupenyu haasekwi. Ininiwo mukoma ndakabva ndabhilivha kuti zveshuwa murume uyu wandainge ndigere naye ainge ari munhu wekuti ainge asina kana future at all. Ndikabva ndazvitora ndikabva ndazviisa muhana mangu. Ndingangoti kubva ipapo pandakazvitora ndikazviisa muhana mangu ndipo patakabva tatanga kunetsana mumba, because kumuda chaiko ndainge ndava kusamuda because of zvinhu zvandainge ndambonzwa about his past. Ndichiudzwa kuti kwavo kumba hakuna kana chimboriko, munhu wekuti akangoroverawo muno mujoni ainge asati akambodzokera kumba kubva zvaainge akauya kuno kujoni. Ndikabva ndati kana zviri zvo zvaari, inini munhu uyu let me not be serious with him. Ndakazoti andipa mari yekuti ndinge ndichienda mutauni, sezvo iye ainge asingafariri kunyanya kuenda kutauni, aingonditumira inini. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanobayirira zvangu Jadel. Ndakati ndabayirira Jadel, iye haana kana kumbogara azviridha kuti ndo yainge iripo. Munhu ndaimuconfusa. Ndaiti panguva iya yatinenge tava kurara tose ndobva ndatanga kuchema zvangu ndichiti ndipei mwana deti. Iye achitobhilivhawo kutoti ndo zvainge zvichiitika. Saka makore ose andakagara naye inini ndaingoti December woga ndaienda kumusha ndiri ndoga. Saka idea yekuti ndizviudze kuti ndiri mukadzi akagara nemurume wake, idea iyoyo yainge isisimo mumwoyo mangu. Hongu pamuromo yainge iripo, but mumwoyo yainge isisipo. Nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndazotanga kuita zvemaboyfriends. Ndakatanga kuita zvemaboyfriends mushure mekunge ndabva kumusha imwe January, so ndainge ndaenda ndakatanga kuita zvemaboyfriends mushure mekunge ndaenda kumusha ndiri ndoga. This was during December holidays. Saka pakuzonodzoka ndakabva ndazohaika rimwe track rimwe muchinda. Saka muchinda uyu akabva azondipfimba akati ndinokuda. Apa ndainge ndatomuudza kuti ndine murume. Akabva ati ndinongokuda zvakadaro even though uine murume wako. Ndiye munhu wekuti akazova chikomba changu chekutanga. Ende zvaitoitika ndezvekutoti wangu murume uyu wemujoni ndaitoti ange achindiperekedza achienda neni pose patinenge ndichida kuenda kunobatisa zvinhu zvevana. But chaainge asingazivi ndechekuti munhu uyo watainge tichienda kunobatisa zvinhu patrack rake chainge chitori chikomba changu. Each and every time pandaitoenda kumusha ndaitoshandisa track rake totofamba zvedu tichinakidzwa nerudo rwedu. Nekufamba kwenguva pabasa apo pandainge ndichishanda ndakabva ndazotanga kudanana zvekare neumwewo murume, but nyaya yacho mukoma yakabva yazokasika yabatwa. Ende muone zvinhu zvazvinoita. Ndainge ndisingatombomudi murume uyu, but iye zvaakazoita ndezvekuzoti 1 month akangonditi kubva zvawakatanga kushanda pano shamwari ndagara ndakatongokuchiva, ende handizivi kuti ndingaita sei kuti iwewe unge uchindida. Ndikabva ndati kana uchindida prove kuti unondida. Akabva ati kwandiri saka ndingaprova sei kuti ndinokuda. Ndikabva ndati chingondipa pay yako yose kana uchindida, because ndaiziva kuti semunhu ane mukadzi hapana paayizombogona kuti ange achizondipa pay yake yose. Asi akabva azondirova nesurprise.
takati iri month end ndikabva ndazongoona munhu achinditi enda mutoilet because ndasiya envelope yangu imomo. Ainge akangoisa envelope kuseri kwechemba, then ndikabva ndazomhanya mutoilet meme ndokubva ndatoona kutoti envelope yake yainge isitomborina kuvhurwa, yainge yakanyorwa zita rake, yainge yakangoiswa kuseri kwechemba muzasi meimwe pipe so that vanhu vasazokwanisa kuiona. Ndakabva ndazotora envelope yaiya ndikabva ndaivigawo, ndikabva ndabuda. Tainge tichingokomunicata neWhatsApp. Ndakazoti ndava kufamba ndava kuenda kumba, ndikabva ndaverenga ndikaona kuti zveshuwa yainge iri pay yake yose, salary yose yemwedzi. Ndakabva ndamuti ndazviona zveshuwa kuti unondida, ende chinondirwadza ndechekuti inini nemurume uyu kunyangwe bonde chairo hatina kana kumbogara taita, because takati tatanga kudanana, tichiri kudanana zvepafoni, mukadzi wacho ndokubva azosangana nemapictures angu mufoni yemurume wake, ndokubva azoona kuti zveshuwa ndainge ndichidanana nemurume wake. Aiwa, pakabva pazoitika noise pakomboni pavo, kuzosvika vachizosvika pabasa pemurume wangu vakaita noise dzavo. Mukoma ndakanyadziswa zvekuti kana murume wangu akasvika pakuchema because ainge asina kana kumbotarisira kuti inini ndikamuhurira kusvika pakadaro. Kubva ipapo ndingangoti marriage yangu it was full of pain. Iyewo semunhu wekuti ainge achindida haana kundiramba, akangoramba agere nene, but our love was never the same. Zvinhu zvainge zvangovawo zvezve zvekuti ainge ava manyama amire nerongo. Ndipo pakabva pazotanga pressure yainge yava kubvawo kuhama dzake kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomuzvarira, zvekare nehama dzangu dzainge dzava kuti iwewe inhau yekuti munhu uyu hausi kuda kumuzvarira, chimuzvarira kuti mukwanise kuwirirana. Zvemwana ndainge ndisingatombodi. Takaramba tongonetsana mukoma kuzosvika tichizorambana, ende tichizonorambana mukoma inini ndainge ndanyengwa neumwe murume uyu ainge achigara mune imwe nharaunda, but kwaaigara kwaiita sekunge kune dzimba dzakanaka kuyawo kunogara vanhu vane zvimari zvavo. Ndakabva ndaona kuti kubuda mupurazi ndichienda musuburb chinhu chainge chakanaka. Ndikabva ndati this relationship I don't need it anymore. Ndokubva ndangosiya munhu in his pain, akangondidembera achitaura neni kudzamara munhu ndazomubloka mushure mekuona kuti muchinda uyu ainge ava kuda nezvangu. Paaigara pacho aiwa mainge muri muchirungu, apartment yakazvinakira ine kabalcony apa wifi aiwa everything that I wanted ndainge ndava kukwanisa kuzviwana. Ndakabva ndatanga kugara nenew boyfriend yangu, ndikabva ndatodeleta manumbers evamwe vanhuwo avo vainge vachindiziva, asi mamwewo ndiwo andakangosiya just kungoti vanhu vange vachingoona kuti upenyu hwangu hwainge huchiendeka, upenyu hwangu hwainge hwachinja. Mukoma upenyu hwakamboita sekunge hwainge huri right, but chikomba ichi zvachisina kundiudza ndechekuti munhu ainge atori nemukadzi wake, saka mukadzi wake uyu ndiye ainge aine mari, iyewo akangotanga kungodana nawo nemukadzi ane mari dzake kudhara. Saka everything that I thought was his aiwa zvainge zviri mumaoko emukadzi, ende mukadzi wacho ainge atori nemapepa emuno muSouth Africa. Motikari dzose dzaainge achifamba nadzo dzainge dziri motikari dzemukadzi. At that time mukadzi uyu ainge ambobuda munyika, ainge akadzokera kumusha, saka iye ndipo paakazosara achiwana mukana wekunditsvetsva, wekundinyepera ndichizosvika pakugara naye. Asi suspicious yangu mukoma yainge ingori yekuti aiva neimwe room iyo yaainge akavhara. Izvo murumu umu ndo mainge makatorwa hembe dzose idzo dzainge dziri dzemukadzi wake. Hembe idzodzo ndo madzainge dzakaenda dzikanorongedzwa imomo, ende ndakazotongonzwawo nevanhu vachingondiudza kuti munhu uyu ane mukadzi, munhu uyu ane mukadzi. At that time mukoma ndainge ndatobatira pamovhiri, ndainge ndichangobvawo mukufind out kuti ndabatira pamovhiri because ndichingonogara naye ndakabva ndanobvisa hangu jadheo rangu in secret ndichiitira kuti ndikwanise kuti ndinge ndichidzikisa midzi mushure mekunge ndamuzvarira mwana. Ndobva ndamuudza kuti hapana shamwari kwandichaenda, panapa ndo pandichazotochemberera. Apa ndainge ndabatira pamovhiri ndipo pandikazotanga kunzwa nyaya dzekuti munhu uyu ane mukadzi wake. Iye handina kana kumbomuitira dzungu. Ndakabva ndazongokaruka ndabata foni yake mushure mekunge ndajaja password yake, akazoti arara. Ndikabva ndazotora foni yake ndikabva ndazovhura, ndikabva ndatoona zvokushuwa kutoti
kuti munhu uyu ainge aine mukadzi wacho pane project raainge akaenda kumbonotarira kumusha uko project ravo ravainge vachirana. Ndokusaka uyu murume uyu ainge akawana mukana wekuti ange achindinyepera. Mukoma ndakabva ndapererwa, ndakabva ndazobvisa pamuveri paya, ndikabva ndazongosiyana nazvo, ndikabva ndazotaura neimwewo cousin yangu, but cousin yangu yainge ichishanda kune rimwe prazi, but prazi rainge ritori kure neuko kwandainge ndakambogara nefirst husband, zvekare kure neuko kwandainge ndichigara at that time neboyfriend iyoyo. Ndikabva ndazongobva munharaunda umu because ndainge ndava kungodawo peace of mind. What had happened, it was just too painful for me. Ndakazoti ndasvika kuya Mukoma, I then forgot about zvose izvo zvainge zvakaitika. Asi chandakadzidza Mukoma ndechekuti vanhu havafi vakadelita mafone numbers avo. Vanhu vanongoramba vakachengeta manamba ako kunyange vasingadi kutaura newe. Vanhu vanochengeta mafone numbers ako kuitira kuti vange vachizokupa maupdate. Uya wandakambotanga kugara naye hamene kuti chii chakazoitika kwaari Mukoma, munhu wekuti akazongokaruka aita mari. Munoziva kune kunonzi kuita mari kunonzi kuita mari, ndiko kwakazoitika kwaari Mukoma. Akaita kuya kunonzi kuita mari, akati aita mari Mukoma, vanhu ndokubva vazotanga kundipa maupdates vachingondiudza kuti unozviziva here kuti nhengi wako uya akatenga motikari. Next time around ndava kutonzwa kutoti munhu kumusha uko, munhu wekutoti akatotenga stand, akangoita zvokungotenga stand imba nekutovakwa same time. Imba iyi zvichitaurwa zvinonzi haina kana kumbotora more than 4 months imba iyoyo yainge yatopera kutovakwa. Mukoma, moyo wangu wakabva watanga kurwadziwa. Apa ndainge ndiine shamwari yangu uyo wandainge ndakasiya kumapurazi ikoko, ndiye aindipa maupdates, nayewo aipota achidownloada mastatus emuchinda uyu wandakambogara naye achinditumidzira mapictures acho ose iwawo. Ndakabva ndatanga kurwadziwa Mukoma kuti saka murume wangu ndo level iri raatova, ende ndakabva ndatanga kungopindwa nefeeling iya yekuti I have to do something kuitira kuti munhu uyu ange achizodzoka zvekare muupenyu hwangu. Pasina kana nguva ndakabva ndazopiwa update yekuti update yakandirwadza. Iye zvaainge ava kuita at that time, ainge ava nezvimotikari zvake zvaipota zvichitora vanhu zvaibva navo uko kwaanobva zvichiuya navo mumesi navo zohodha, then zvobva zvazodzokera navo. Akabva azotenga bhazi, akangoti atenga bhazi ndokubva atoti South Africa chisara, ndokubva adzokera kumusha. Ipapo BP yangu yakabva yakwira Mukoma. Ndikabva ndati pano ndotoita zvinotoita kuti ndinge ndichidzokera muupenyu hwake. Ndakastrugula Mukoma kuti ndinge ndichizowana mafone numbers ake, kudzamara ndazomawana mafone numbers ake. Ndikabva ndamuti hai, ndokubva ndatanga kumukumbira ruregerero pane zvose izvo zvandainge ndakamutadzira. Iye akabva ati hongu kundida ainge achiri kundida, but dambudziko rainge ravapo nderekuti ikoko kuzimu painge patova neumwe munhu ainge akatotakura pamuviri pake, saka zvainge zvava kusaita. Akabva ati aiwa zvainge zvava kusaita. Ndokubva atanga kundiblema akati wakatadza kuona zvainge zviri kumberi, ndokubva wafokasa pane izvo zvainge zviri padhuze. Ndo shoko rakabva randibaya. From that day ndaiti kana ndikamutumidzira mamessages aisapindura, aisaita sei. Ndikabva ndati panapa regai ndizame kungoita back to sender. Munhu uyu ndinomuda mani, ndinokwanisa kumuzvarira mwana. Ndipo pandakabva ndazotanga kufamba Mukoma. Ndakatanga ndichafamba muno muSouth Africa, kudzamara ndazonobuda kuMalawi Mukoma. Ameno zvevindi izvozvo ndakazviwana kupi. Pane umwe akazongondipawo mafone numbers, ndikabva ndazotanga kutaura nasekuru vaya vekuMalawi, but sekuru ava ivo vachitaura vainge vachiti vakazvarirwa muZimbabwe, because Shona vanotoinzwa, vanototaura, but vanotaura Shona iyaya iri broken. Ndakabva ndazoti ndasvika pamba pavo sekuru ava, ndikabva ndazopinzwa mumatare avo. Vakati vandipinza mumatare avo sekuru ava, vakabva vazotanga kundibatisa mishonga yavo. Saka ivo sekuru ava vane tsvimbo yavo. Tsvimbo iyi Mukoma inotoshanduka kutoita nyoka. Vakati vakabata tsvimbo iyoyo vakabva vati muzukuru, ndikuda kukurakidza masimba angu kuti
inini ndine masimba. Vakabva vati nzvimbo iyi ndikuda kuti ndikurakidze kuti inoshanduka kuita nyoka. Nzvimbo iyoyo mukoma yakabva yazoshanduka kuita nyoka. Then vakabva vati wazviona kamuzukuru kuti sekuru vane masimba? Ndikabva ndati hongu sekuru ndazviona. Vakabva vanditi chindiudza zvauri kuda kuti sekuru vange vachizokuitira. Ndikabva ndazotanga kuchema ndichivaudza zvimwewo ndainge ndava kuwedzerera ndichivanyepera. Ndakabva ndazovaudza kuti murume wangu uyo wandainge ndakagara naye kuJoni, murume wangu uyo akati aita mari atenga bhazi ndokubva azoenda akabva azonomitisa umwe mukadzi, saka ndo zvainge zvichindirwadza. Vakabva vati saka mukadzi uyu uri kuda kuti timuuraye here, uri kuda kuti tinge tichiita sei naye? Ndikabva ndati inini sekuru handisoda kuti munge muchimuuraya, ndikuda kungoti mungoparadza chacho ichocho chaakatakura mudumbu make. Vakabva vati chingodzima kenduru iri. Painge paine rimwe kenduru iro ravainge vakaisa pamberi pangu. Vakabva vati chingoridzima kenduru iri. Kudzima kwandakaita kenduru ikoko mukoma ndakabva ndazonzwa kamwana kachichema. Munoona kamwana kacheche kachichema, machemero aya anoita mwana anenge achangobva mukuzvarwa, ndo mhere yandakanzwa ichiridzwa mumba imomo. Then sekuru vakabva vatoti zvatoita, watondipawo chikwambo iwe. Vakabva vasimuka ndokubva vazokwidibira imwe hari vachitaura ivo vachiti vainge vatotora mweya mwana uyo ainge akatakurwa nemukadzi uyo ainge amitiswa neuyo wandainge ndichida kuti ange achizodzoka kwandiri kuitira kuti ange achizova murume wangu zvekare. Saka sekuru ava vakabva vazoti kwandiri, ndakuitira mhiko dzekuti kana akazongodzoka kwauri no matter what haazombofi akakwanisa kuzosiyana newe. Chandaifanira kuti ndinge ndichingoita mukoma ndechekuti ndaifanira kungonosangana naye, kungonotaura naye personally, physically, then mhiko idzodzidzi mishonga yacho inobva yatonamatira pamwoyo pake kuitira kuti ange achizotanga kundida sezvaainge achiita kumashure uko. Ndakabva ndazosimuka ndichibva kuMalawi. Murume mukoma, I was in communication with him. Ndokubva azoti it is fine, kana uchida kundiona unokwanisa kuuya kugaraji kwangu, but do not expect kuti we are going to have a discussion concerning love. Chandaingoda ndechekungoti tinge tichingoonana physically. Ndokubva ndati it is fine. Ndakazoti ndasvika muHarare mukoma ndokubva ndananga kugaraji kwake. Apa ndainge ndiine mishonga iyo yandainge ndakanzi imwe yacho ndinoisa pasi perurimi, then imwe yacho ndaifanira kuti ndinge ndichizoisunga pakati pangu apa pemagadziko, apa panenge paine pakatsemukira apa pakati pemagadziko, ndipo pandaifanira ndakaisa imwe mishonga yacho. Saka mushonga uyu zvandainge ndakauita ndezvekuti kainge kangori katanda so, saka ndakabva ndakakapfekedzera pakati apa pakatsemukira pakati pemagadziko pose ipapo pandainge ndichitaura naye. Ndakabva ndatoona kutoti ko munhu ainge ava kuti kana akanditarisa obva anyemwerera. Ndakabva ndaona kuti zvangu zvainge zvaita, ndokubva ndazodzokera zvangu kumba kwasisi vangu uko kwandainge ndichigara panguva iyoyo pandainge ndiri kuHarare ndisati ndadzoka kuno kuJoni. Saka zvakazoitika ndezvekuti uya mukadzi akati aona kuti ainge abva pamuviri, then vakabva vazotanga kufamba. Akafamba ari iye sisi vake naamai vacho. Saka zita rangu rakabva razonotaurwa kumaprofita ikoko uko kwavainge vakaenda. Zvadaro vakabva vazodecida kuti vange vachiita go back to sender. Saka go back to sender yavo yakazoti yadzokera kuna sekuru vaya vekuMalawi, ndokubva yasvika ikabva yatendeudzwa. Saka mukunotendeudzwa kwayo, instead yekuti inge ichizodzoka kune mukadzi uyo ainge abva mukumitiswa neuyo ainge ambori murume wangu, yakabva yazouya ndokubva yazorova murume wangu. Murume ndokubva azoshayika. Apa inini ndainge ndichida kuti ange achidzoka kwandiri, but ndokubva azofa mukoma. Ndakangoti ndangoudzwa kuti ainge aita accident mukoma, ndakabva ndawira pasi kukolapsa, kutofenda chaiko mukoma. Ndakazoti ndamuka kudai so, ndipo pandakabva ndazotanga kunzwisisa kuti panapa munhu uyo wandainge ndichida kuti ange achiita bring back lost lover kwandiri ainge asisipo, ainge ashayika. Mishonga iyo yandainge ndakashandisa mushure mekunge vazama kuiita back to sender yakazotendeudzwa ndokubva yazodzoka. Instead yekurova mukadzi wacho uyo ainge aita go back to sender ndokubva yazorova
uyo wacho wandainge ndichida. Ndakarwadziwa mukoma, even parufu rwake mukoma, machemero andakaita munhu wese akazviona kuti mukadzi uyu, murume uyu ainge achimuda. Ndaichema out of guilt, ndichiziva kuti munhu uyu ndini ndamuurayisa, ndichitoziva kutoti munhu uyu aenda hapasisina paachadzoka, my love ainge atoenda. Zvadaro mukoma ndakazoti ndahila ndokubva ndazodzoka zvangu kuno kuSouth Africa uko kwandiri kushandira ndiri, but still that pain mukoma, I still have that pain in my life. Each and every day ndinongorarama ndiri mumarwadzo. Murume uyu ndaimuda mukoma, ende chinonyanya kundirwadza ndechekuti dai ndakangova munhu ainge ari faithful, zvimwe kuda apo paakazoropafadzwa ndingadai ndichiri naye, zvimwe kuda angadai achiri mupenyu. Asi zvose izvi zvakatangira pandakanyengereka mushure mekunge ndaudzwa nevanhu kuti munhu uyu haana kana future. Chandinongoda kungoudza vanhu ndechekuti munhu as long as achiri munhu anenge achiri kufema mweya waanenge apiwa naMwari, munhu haasekwi, because Mwari ndovega vanokwanisa kuseka munhu. Mwari ndovega vanokwanisa kuchinja upenyu hwemunhu. Munhu unokwanisa kutoti nhasi uinaye kudai ari murombo, mangwana wozotonzwa kutoti atova emillionaire. Ndokubata kunoita Mwari basa ravo ikoko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu as a WhatsApp voice note. Hakuna chinhu chinorema sekuramba uchingoteerera voice note rekuti munhu achizonopedza confession yake anenge achimbochema, ombokata voice note, ombochema. That is a painful thing to hear, because paya paunenge uchiteerera voice note hauriteerere kamwe chete, unoriteerera over and over again. Izvi zvinozokonzeresa kuti unge uchifila sekunge iwewe you are part of that story. Please let us talk with her in the comment section.